Maskati akanaka varanda veZimbabwe. Nhasi toda kutaura nemabato anoedza kutengerai vhoti yenyu nechikafu. Nyaya yekutenga mavhoti evanhu nezvinhu zvakafanana nechikafu kana mastendi sezviri kuitwa Bulawayo kana zvinhu zvese zvinogona kungobatika batika zvinouraya nyika yedu. Apa stendi yacho ukaipiwa hauna kana title deed, saka wapiwei chaizvo chaizvo. Munyika dzakasiyana siyana pasi pano mahurumende veikoko vari kuedza kuita maprogram kuti vapedze kutambura kwevanhu. Vamwe vanoti tikuenda nekucapitalist, vamwe vari kuti toenda tiri macommunist, vamwe vari kuda zvesocialism, vamwe vari kuunganidza zvese zviri 3 vachiedza kubuditsa chimwe chinhu ipapo. MuZimbabwe junta redu riye vakatora ivhu vachipa vanhu, asi vakaramba nekupa vanhu matitle deeds. Vari kuedza kuita zvimwe chete nemacompanies nemamines nenyaya yavo yokuda kubvutira vanhu ma51%. Kana maelections aakusvika, junta riye rinotanga kutenga vanhu nezvinhu. Vamwe vanopiwa mbeu, vamwe vachipiwa fertilizer, hupfu nezvimwewo zvinenge zviri paspecial kubva kuFairweather friend yavo ye inonzi China. Vamwe vanoti ko munhu anenge akapusa sei kuti atengese vhoti rake for 50 kgs dzesadza. Guys, kutambura kuri kuita nevanhu kumusha uko kauko, 50 kg iye inogona kudyisa mhuri mwedzi 3 kana 4. Saka kana usina chokudya newewo unototengesa vhoti. Asi pano panhau dzaBrett Mveti, pfidza neni zvatirikuedza kutaura ndechekuti kana 50 kg iye igopera, vhoti yenyu yaenda, muchasara muchitei kusvika next election yauya. MuZimbabwe hamudi mapati anongopa vanhu zvinhu kuti vawane vhoti. Aiwa, panoda pati inogadzira ikonomi yenyika kuti vanhu munyika vakwanise kuzvibatsira vega kuti vawane zvinhu zvavari kuda kuwana. Hapana nyika pasi pano yakapedza nzara kana kupedza urombo. Tarisai kuChina, kucommunism uku. Tarisai kuti vashandi veikoko vamwe vanoshandira kandiro kerice pazuva. Urombo huriko kuChina. Tarisai kuUnited States, kunonzi kudemocracy yakakwana, hanzi home of the free. Kwekwe ukarwara unotobhadhara mari kuti urapwe wega ikoko. Vanhu vari kutambura kuUnited States. KuUK zvimwe chete, pane vanhu vanorara mumapaki, mabhenji mwemwe, ende chando chiriko kuUK, fungai zvenyu. Tarisai Venezuela, vakaita zvakaitwa nejunta redu rekuZimbabwe. Vakatora ivhu, vakatora mafactory, vakatora mamine, asi chinzwai panews kufa kuri kuita vanhu nenzara kuVenezuela. Apa industry yakavhara. MuZimbabwe medu takazviedza. Takaedza kutora ivhu tichiti tichapa vanhu kuti vazvirimire, asi tarisai kuti tave papi. Government inofanirwa kuisa mutemo unoita kuti vanhu vakwanise kuzvishandira kana kuzviwanira mabasa. Zvinhu zvinofanirwa kuitwa nehurumende kuti vanyatsoseta economy. Zvinhu zvinotevera. Chokutanga, free education kusvika kuhigh school. Endesai vana kuchikoro kuti vadzidze kuzvisimudza. 2. Kurapwa mahara kuzvipatara. Kubva kuflu kusvika kukensa, munhu anofanira kurapwa kuchipatara mahara. Hurumende inorapisa mahara, ndoyo yatinoda. Kuva nemakoti nemapurisa vasina chizivano, uyezve vachichengeta mutemo wenyika vachitedzera constitution. 4. Kukwanisa kuwana basa kana kutanga kambani wega zvako sacitizen wenyika pasina zvekukumbira vakuru kuti vakurongere. And number 5, mibvumo rokutenga ivhu rako, kuwana matitle deeds ako, nekukwanisa kuvaka, uyezve uchikwanisa kusiyira vana vako kana wafa.
mapolitical parties muzimbabwe, siyanai nekupa vanhu sadza, siyanai nezvematisheti, siyanai nezvinhu zvese zvamunopota muchiedza kupa vanhu. Itai zvinhu 5 izvozvo chete zvakataura pamusoro apo. Pane vamwe vanhu zvekuti chero ukamubatsira sei anongopedzisira ave rombo remunhu. Munhu wokuti unokweretesa mari, asi mari yacho yogoenda kuzotenga doro. Kana kubatsira murume negranti, asi anongozvarisa vakadzi asingakwanisi kuchengeta vana vake. Kupa munhu imba yakavakwa nehurumende, ogopedzisa atengesa imba kana kurojesa kuti atenge fodya. Hapana hurumende pasi pano inopedza varombo. Chero muri makomunisti, chero muri makapitalisti, chero muri masocialisti, hazvimbofi zvakaitika izvozvo. Vamwe vanhu havabatsirike, ende ndivo vanhu ivavo vanomhanya kumapati aya vanenge vachipiwa zvinhu mahara, because ndo zvavanoda. Vanoda zvinhu zvemahara, havadi kushanda. Saka isusu kana tichida kugara tiri mapovhu, tinomhanya kunovhotera mapati aya anenge achitipa zvinhu, togofa nenzara tese zvedu nevanhu vaya vasingakwanisi kuzvibatsira. Asi hurumende yevanhu inokwanisa kuti ibatsire vaya vanoda kuzvibatsira vega. Muri kuona zvandiri kutaura? Pane vanhu vaya vanoda kungobatsirwa pachinhu zvese, then pane vaya vanoda kubatsirwa pashoma nepashoma, nekuti zvizhinji zvacho vanenge vachizvibatsira vega. Vanoita izvozvo, hurumende inofanirwa kuisa mutemo yenyika inoti kuti vanhu vari munyika imomo vakwanise kuzvisimudza. Kwete kupa munhu tractor, kana kupa munhu deu, kana kupa munhu ivhu risina title deeds. Ayo havasi vanhu vese munyika vari kuda kurima mani. Even inini mukandipa munda handikwanise kurima, muda kuti ndiite sei nemunda iwo? Badza rinopiwa mahara here, tractor rinopiwa mahara here, mbeu rinopiwa mahara here. Vanhu vese vakarima madobasi, anozorima mbambaira ndiani? Hapana chinhu chinopiwa mahara, ende hapana chinhu chinotorwa mahara. Kushanda nesimba ndicho chinhu chimwe chete chinoita kuti tizvisimudze muupenyu. Tarisisai mapati amuri kuvhotera. Kana vari vaya vanokupai zvinhu, zivai kuti muri kutengwa, ende hapana chavachaita kuti vagadzire nyika. Nyika haigadzirwe ne50 kg yeupfu, kana 2 liters dzecooking oil, kana kakepu kakanyorwa kunzi oil. Ayo, nyika inogadzirwa nehurumende inouya nemapolicies ekuti munhu ari ega zvake anozvisimudza ega munyika. Ndo panoperera nhau dzaBread Mvet. Kana mafarira zvandataura uyezve motsigira zvandataura, mogona kuona mamwe mavidheos angu akanyorwa kunzi Bread Mvet paYouTube, nemamwe akanyorwa kunzi Bread Mvet pabhuku rekumeso Facebook. Ndatenda zvangu.